Nailili ukati mabudira ari kuita mwana apa pamazuva ano kambudira kacho boy kako. Ndiri mai vake ere munondibvunza mabudira anoita pano anogwa muturubasi. Uri kumusapota kana kuti ndo unhu wako wakafumuka kudaro. Handidi makaufumura. Eka ndo zvakakutuma kuti urare nemukubangu. Ndadi kuenda naendo zvangowera pano. Maita Google Map ndiyo yakaindisira samanisi phone kuti yasambondi. If you don't go to Babatanya, you are going to be arrested. Kapa wakauya kuno kandakakudza kuti ndinoona wabvisira bhurugu urari nawo. Kutondiunza kuno ndo kwakatondipa utori. Toshingirira kutobatira kusvika waita mwana kana kutoshaya nyadzi. Takanga sina kubatira, takanga takaita zvatakatakaita. Hello? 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 Mati Batanya. Kupi? Iwe handi iwe. Sandiye muri mama mchinditi nyongonyongo yeye. Kana usiri kudarisara. Demet. Babatanya, please don't leave me again. Babatanya, usatisiye tega. Babatanya iwe. No, Babatanya iwe. Mamkuru. Babatanya. Muda usiye maitanya vegere ni wana Babatanya. Babatanya, you can't leave being pregnant like this. Wasina kuona kana uchengeta mwana. Babatanya, wake up, Babatanya. The baby needs you so much. You know, I love you so much, Babatanya. That's what I've been trying to tell you before, Babatanya. And I didn't just say it. Babatanya, I took so much from you. I'm so sorry, my time. Don't be. I was ready. I knew this day would come, and I was very prepared for it. I just don't know why. Love happens. You just don't choose who to love. It's just something that comes natural. Then I found him. That's again. Did I pan up on the teaser? Come back on my tanya. We're going to see a piece. Maguya mounted to them. We'll go see me money. Quiz on doing the making good tea. I just don't go here. No friend, I will. That's all up. Miss Yavanda Vanchimania. Okay. You pay for this. Yes, some of one. I was not very comfortable. Come on. Here, can you? Set up. You soon can. Andy. Anti Zima kacha gendo kuniboma. Ana makwira miti. She's my sister.
And the duty arrows away, I don't blame anyone because this was my decision and it was all my plan. And let's do this. I knew what I was getting myself into. And I know I'm forcing you, but please try to make Lily happy. I can't. Please. Never. Andimbofana kusiya unyange zvibiza. I can't, my time. It feels like cheating, I know, but and for me, just for my sake, it was truly like you're cheating on me for the first time, just to make my sister happy. This is different. Okay? This is very much different. Not gonna tell you but yeah. Quite at this time. No respect that you're out and this would over this quite at this time. Please. No. But your cheating mustn't be hard for you, because Mama senior kappa my certificate. San provoke mkadzo, San provoke. Sugar and didn't take. I love you. It's our baby. Say it. Tio. Say it. I love you too. Good boy. And it will be the meaning. But I'm going to be getting first. The bad side. Sure. I'm going to be getting in the money on Zozo. Actually, it's often I see a many you are cheating. But I'm not going to be here. Ndeta makura koma. Chiri fit. Look what I did fit to end this year. Just say this in the bedroom. I'm just not yet ready to use the bed. It's okay, take your time. I'm going to do Anaga. Anaga, Shango Bomoga, Zesa. She bought Mukanda Saturday Chitangachi Moto Chetsikone. Good night. Good night. Rute bana. Matanya lilale bana. Ishondo tobvunza wemi ndinendanzo wachiti nditatsira. Fara. Kile nombere kana kuti ndiwa. Ndoti nditautse nditarise chii. Ndinongotara newe. Wakanaka. Wabata chimbonditarisawo. Ine ndatanga. Watanga ndikakupa chance yakunozi my 10. Batanya nditarisawo. Nditarisawo batanya. Wabatanga. Mbonditarisawo. Wabatanya nditarisawo.
Batanya. Ndi munhu wani mani mimi chiko nemi kuisa musoro wangu mumakumbo sazondigisa tsoka dzenyu baba. I'm gonna be fighting the whole night. I'm gonna be fighting the whole night. Kani ndodzosera mumakumbo. Batanya. Asiyana neni mani. Wakadzirere. Wakadzira. Fire the wall. Vakumbezeka. Fire the wall. Ndikukudzaiso. Fuga msoro bangu. Fire the wall. Ndinga uzodzosera. Basa kundadya nyimo. Manje mazandikuswera mazaika. Abo. Asikundidziwa. Unozopedza undacho. Manje Batanya. Ite times 2 pandiri. Shandara. Waredere. Muri kubuda mumagumbezi mawe dark green. Waredere Batanya. Waredere. Batanya. Iwe. Tasa ugogo wakafita kurara uchidya mazvigumwe zvakushe kumakumbe. Tasa ugogo Batanya. Batanya. Bamatanya man. Ini makandisa pagampi baba. Ukundi makandisa kumesa. Ukundi bhutsira kumesa iwe. Babude ibva ikoko. Chiuya tichakunetsi baba chako. Sorry kan baba chai. Chiuya imrari. Mana. Chiko nemi mani. Chiuya imrari kana ibangu. Lazima rara makaita ekai. Munandi kurangirira. Chiya murara muri usaidi unouya mimi. Aiwa. Chiuya imrari. Asi unenge wakatarisa Mudenga. inini? Saka ngazvifarane mutarisa inini. Inini? Wabatani? Mire zviri fe rarai makadaro. Ndichikuonai. Rarai makadaro. Bamukuru. Rarai makadaro. Ndataurezvo baba vatiperi moyo wangu andira. Uyo rara Muri nemukadzi wako. makudo. Uyoto batanya kani. Nguruve chaidzo. Uyo rara nemukadzi wako kani. Babatani. Sorry Batani. kana babatani. Batanya. Mana kani man. Kofo clock izvo vanhu vese vakarara kwenimi ndimurumbotaura. The night is still young. Chi? The night is still young. Babatani mukaimbondiimbira babatani handina hope. Mana ndikukumbira ukawani chete ndiri kurara usoenda sine hope. One song cheti babatanya. Ne hope ndikukumbira uri. Aiwa ndikukumbira. Chemurari kani babatanya. Une mwana daura rakatarisa. Muzi ndikurara kani. Kawani chete. Ukawe kuno kunoyozva rokantarisa. Ndozvazviunetsera. We chimene ndiwe ikoko. Asi ndikaenda kutouya inini mira ndiwe inini. Aiwa babatanya. Ndiwe. Mwana una zidi. Batanya. Mwana. Iwe papamusoro pangu iwe. Aiwa. Babatani Batanya. watarisa inini. Batanya. Saka ndorara pana. Batanya. Batanya. Iwe papamusoro pangu iwe. Iwe papamusoro pangu dzokera ndiboko. Usabati babatani. Kana ndiri baba babatani watarisa inini. Atarisa inini. Iwe papamusoro pangu kani. Batanya. Batanya. Ndiputira. Koba munini makavapa mari yavaikumbira? Ndakavapa. Tofunga kuti vakarara ini pesa. Kuyange mbori project yechiko yavaida mari yacho. Baby, unoziva kuti zvimwe zvinhu munhu anoda kupiwa kafreedom. Nangu andakwanisa kubvunza. Because munhu mukuru ungazobvunze munhu kuti zvimbori zvei. But he knows what he wants to do. Alright. Kwangu ngobvunzawo zvangu. Aiwa ndakamupa. Let's hope kuti zvofaya mufana wangu ane time angogara pamba avizobudi. Angotomufana aone zvekumbota bati. Alright. Enda wangu wabvunza po. Hapana hangu. Kuda kungoziva kozi zvikunetsa kuti vachiri kutsvagei panapo. Ukutoona mubvunzo iwoyo uri nomawo uri ndibvunzewo. Ko zvine basa randoda kungoziva. Amanda. Simba. Junior mufana wangu. Meaning panapa. Pamba pemukoma wake. Akada kugara pano kana gore ndiye. Hapana nomumisa.
kuenda mboti ndosaka ndichimbotaura kana hama dzako dzichiwa dzofanira kutanga dzafona izvezvi uona hatisisina kana privacy yedu. Talking of privacy, what privacy do you need you? Kuda kuti ndikukise kwa zvahudi saka privacy ipi unotaura? Junior tinaye panapa kusvika ada. Ewo. Batanya ndimazvashe munongobuda. Mana, ingandotaura wani. Batanya, do you love me? Chinze kubvunzereza. Toda kunzwa from you. From the horse's mouth kuti unondidere because taura chokwadi ina ndichazvifeeling. Ndakapedzera kuibva that feeling kudhara. You know, someone, a woman are in love, she must feel that she's been treated like a queen, but that feeling ndakapedzera kuifila long back. Okay, I'm sorry. Don't brother get it right. No, good day. I should be treating you like a queen. I mean, come on. Mukadzi Wese deserves a man and I'm gonna treat her like a queen. And I'm really sorry. Kana nenifuti ndichakutreat her like a king because you are the king in my life. Come on. Kwenda basi. Chinda basi unotopinana pamkoto apa daenda kuperekeza neku road but ndine zvimasiziyo zvandanotengesa umbo. Madam. Ngawani ndinokuchengeta iwe zvosine vana, mese ndokuchengeta iwe. What's the point yekushanda? Mukadzi akarongeka agare pamba se housewife anobatsira murume wake. Thank you. I love you. Yeah. Babata, that I love you. Ndazvinzwa zvodoti nditichi. It and me too. And you too. Babatanya, chitaura like you mean it. Udazvi violence timu road munomo. Chitaura ka like you mean it. Alright, I love you too, my Tanya. Aiwa Batanya, usombotara nemoyo wako wese bewe. My Tanya, funniest. Tokuda nemoyo wangu wese nemapapu neliver neitsvo nemakidney neitsvo futi. So ese zvinokuda. Kone vana wako wese. Nevana wangu wese nehuku nezvipfuyo zvese zvinokuda futi. Unozomambira mashoko kwa? Yeah, sure. Wati nevana wako wese? Nevana wangu wese. Ime sure Batanya? Yeah. Okay. Chinda basi. Yeah. I promise you that from this day onwards, I will treat you like a queen. Goodbye, my king. Yes, my queen. Have a great day. That's nothing. Koma munongoziva kuti maigura wanyasonifarire. Ngoziva wadaro, asi pane zvakaitika. Munoziva kana ndauya kuno nenda wewe zoona mukoma wangu. Nese nawe wazotsvaka zvakawanda. But ndinozoita kuona maiguru. Uri mufana wangu. Let me tell you something. Vakadzi. Remember kuti munhu atinokora naye kwa. Atodzidziswawo rudo azive kuti iwo ndio. Saka iwo zvinhu vakataura ngazvipinde kuzvibuda nyoko. Anobva nongoziva kuti inini ndinaye.